My reflections today, based on the set of scriptures that we sent through to you, I'm so happy today that Peter is giving an opportunity from God to the people of Israel to redeem themselves or to save themselves from a corrupt generation. And what is so exciting is the notion that Jesus Christ lives amongst us every day. Jesu arimo munyika yedu, Jesu arimo mupasi rose, Jesu arimo mumuri dzedu, arimo muchechi dzedu, aripo muupenyu hwedu. But the challenge is, most of us, we don't recognize the presence of Jesus Christ in our lives. So as long as we don't recognize his presence mukati meupenyu hwedu, mukati menyika, mukati medzichechi dzedu, zvinoreva kuti he is irrelevant. Ana chibetsero mukati meupenyu hwedu kana tisingazive kuti arimo. So we need to ask God to mariva for us to be able to recognize the presence of Jesus Christ in our lives. Varume vakaenda kuEmaus vana Cleopas vakafamba naye vakataura naye nyaya vari mumugwagwa kuenda kuEmaus, but havana kumuziva kuti ndiye. Zvinoreva kuti hazvina kuchinja uwepo hwake. It means Jesus Christ was present, but ivo havana kurecognize presence yake. So zvinoreva ndezvekuti in as much as you respond negatively to the word of God, in as much as you respond negatively to the teachings of the word of God, it does not lessen the person of God. Mwari vanoramba vari Mwari, Jesu vanoramba vari Jesu, kunyangwe tavagamuchira kana kuti tavaramba kuvagamuchira. Kufamba kwakaita Cleopas nemumwe wake vachienda kuEmaus na Jesu akasamuziva, hazvina kureva kuti haasiriye Jesu, akaramba ariye, but ivo ndo vasina kumuziva. So it was to their detriment, but Jesus Christ remained Jesus Christ. Paakasvika navo paumba pavakasvika vachipinda, Jesu anozomedura chingwa, and then their eyes were opened and they recognized that it was indeed the Lord. Ndikuti Mwari ngavatibatsire, Mwari vakubatsire iwewe, Mwari vagobatsira inini, Mwari vagobatsira vamwe vese vari mukati mepasi rose munyika dzakapera kusiyana, to recognize the presence of Jesus Christ so that he becomes relevant in our lives. And anotanga kuita mabasa anoshamisa and gives us the capacity of the Holy Spirit. Mabasa apostoli chapter number 2 yataverenga nhasi kubva paverse 14a kuenda pa 36. Peter anotaura kuti Mwari vakapromisa kumadzibaba enyu kuti vachakupai mweya mutsvene, and he is so willing to give you this Holy Spirit now. Anokupai mweya mutsvene, not imimi chete. It is not just for you, but even for your children. And I'm saying to myself, what an amazing news. Kuti Mwari vanoda kutipa mweya mutsvene kwatiri isusu, vachipa zvakare nekuvana vedu nevazukuru vedu vachauya, only if we recognize his presence. And varume veJerusarema, Peter paanotaura navo achivatsiura pamusoro pekuramba kwavakaita Jesu vakamurovera vachimuuraya, the Bible says the men of Israel were cut to heart by the preaching of Peter, and they said to Peter and the other disciples, brothers, what shall we do? And today I'm encouraging you. This is the key question. This is the punchline for this third Sunday of Easter. This is the main message. Jesus Christ aripo pakati pedu akagadzira kuti pamweya mutsvene isusu nevana vedu, but chinonyanya kukosha ndio mubvunzo wabvunzwa nevarume ava kuti Peter apedza kuparidza vakabvunza kuti saka toitei, what shall we do? And this question is not a common question amongst leaders of the nations, amongst leaders of the world. Avasati vasvika pakuzvibvunza mubvunzo uyu unokosha. But Jesus ari kuti as long as you don't ask yourself the question yekuti ndoitei neupenyu hwangu, ndoitei nenyika yangu, ndoitei nemasituations andakatarisana nawo, it means kuti salvation is very far from such people. Mwari ari kuti nhasi, if you ask yourself that question, it means you are seeking a new narrative. It means you are seeking a new path. It means you are seeking to rewrite the story of your life, the story of our nations. Mari tibatsirei tigonyora patsva norondo, tigoshanduka mafambiro edu, takubvunza kwamuri mimi Mwari kuti saka toitei, what shall we do? And today I'm asking you, brothers and sisters, kuti muzvibvunze mubvunzo iwoyo kudzimba kwenyu kwamuri mukati mekurarama kwatinoita kuti saka toitei. I know mukati medzinyika dzose vanhu vari busy kutukana, vanhu vari busy kunongedzerana, but the power of God, the Holy Spirit, is an amazing power, because haigoni kubatwa nemunhu mumaoko kuti uyu mweya mutsvene ndaubata mumaoko.
and as such it cannot be monopolized by an individual. Hapana anogona kuti mweya mutsvene ndewangu, hapana anogona kuutora ndakaubata. It means it's a powerful force which God gives to anyone whom he chooses. Saka ngwadani anondiri kuti kwatiri tose, it is not about the power of your economy, it is not about the power of your army as nations, but it is about God's discretion on whom he wants to give the Holy Spirit. Saka mangwanani ano ndiri kuti ngatibvunzanai mubvunzo uyu wokuti saka toitei kuti Mwari mweya mutsvene wenyu ugare pakati pedu. Ende mweya mutsvene waMwari wakange wagara, it means we are given a new capacity. The Holy Spirit gives us a new capacity. And a new capacity, what does it mean? It means madoo anga akavharwa eupenyu hwedu, they can now be opened. There are no closed doors anymore in our lives. It means the impossible become possible. It means something that was dead in our lives is resurrected to life. It means zvinhu zvaitivhundutsa zvakutishingisa zvinoreva kuti Mwari vatipa capacity ya mweya mutsvene. And today, brothers and sisters, I call you to this kind of life. A life of working towards redeeming ourselves from the corrupt generation. And the corrupt generation, what does it do? It speaks for corruption. It speaks with oppression of the vulnerable and the weak. It speaks toxic language to those who are vulnerable, to those who pass through our land, to those whom we call foreigners. But today I'm saying we must seek a new narrative. There is no one who is staying in this world forever. Each and every one of us, we are foreigners in this land. And Peter says, hatina kutengwa nezvinoora silver kana ndarama, asi takatengwa neropa rinokosha, ropa regwayana. Zvinoreva kuti kurarama kwatinoita panyika pano, let us live as foreigners. Everyone is a foreigner. Kunyangwe ndiri muno muZimbabwe, ndiri munyika yandakaberekwa, but I'm a foreigner. So God is saying, do away with hate speech, hate language to your brothers and sisters, but seek the only important thing. Kuti Mwari, what shall I do to save myself from this corrupt generation? And I'm saying to you, brothers and sisters, let's work towards saving ourselves. Let us be baptized. Let us repent. Let us be together with the disciples of Jesus Christ, preaching the good news of Christ, so that we save ourselves from this corrupt generation and be followers and true disciples of Jesus Christ. I bless you all in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.